Budi wakabva ikoko apinda mumba zvikanzi ndudo sex ndikati ndiri kugeza ndiri kumaperiod zvikanzi inyimi nhasi ndoti ndabva kugirlfriend rangu ndikati hazviiti unondidzosera tsvina pai mukati inofanira kuti ibude yese zvikanzi wakajaidzwa wakaregeredzwa bva watera demo pasi pembhedha vabuda naro apa ndopakandikigara apa pane poto iyi apa pakubvomora demo kwatangoti we zvikanzi ndipe kuzvitaura ka apana singazvizivi meso achindirowa neshamu apedza kundichaya kwaunditi rudo sex tiri pakati perodi pabus stop obva abereka mwana kumusana aine 3 apa ndakangoita zvekuti ndosvika kuti kuno kwandizikana nanonoziya mwana aine 3 days ubva abereka mwana kumusana nechibhabhu kwakundiwaridzira kwati rara ruda sex iye ndiye akabereka mwana kwakukuwaridzira kwakutosexwa ropa richibuda rekubara. Makadii muri yeZimbabwe nhasi tiri kunzvimbo yePenhalonga kunonzi kuTsvingwe. Vanoziva kuTsvingwe inzvimbo inoitwa zvekucherwa gold. Vanhu vachiita zvekugweja. Nhasi tauya nenyaya pane murume akatema mumwe murume nedemo nebhembe mazuva apera. Saka tatiregai timboiteedza tione kuti chii chakaitika kuti zvizodai, especially tichinzwa kune mudzimai wake kuti kuti munhu azosvika pakutemwa chaiko nemabhemba kuno chii chinenge chaitika. Baba vanorohwa ndonzi Muchaneta Mutomera kana kuti Mai Sandra anonyanzoti Mai Sandra kuti Mai Elisa kuti Muchaneta Mutomera. Murume wenyu akatema munhu nebhemba anonzi Nicholas Karuma but kumagweja anodzwa chinzi no rest kana kuti Baba Elisa. Vakatema munhu nebhemba. Mungatitaura chii chakanyatsa kuitika kuti vasvike pakuzova? Inini ndakatengeserwa matengu nemudzimai weiye akatemwa nebhemba matatu ne$5. Ndatengeserwa matengu matatu iye anga asipo. Handizize munhu ane vadzimai vairi handisoti angaenda kumba kwanambuya vakatanga ari kubasa basi yangu ndikubva kubasa achisvika pakangoti matengu abvepi ndikati ndatenga kwamai Seuma zvikanzi watenga mari ndikati ndatenga $5 ari 3 zvikanzi $5 ari 3 kuti hana kugutsikana neprice here kana kuti obva ndipo umbrella da kuenda kupi ndinobuda kuenda kubasa ndikati umbrella mai Seuma pauya pana pamwe nemwana akachechi saka wabva kwatanga kunaya ndawapa umbrella tofukidza chi mwana ndichaenda koitora kwatanga kutopopota zvinhu zvangu hazvikundizivi vane murume atazotenga umbrella ngei kasika kutora matengu yaudzoseri kwatanga ndimhanyisa nerodhi nematengu aya usiku ndichitsvedza ndichidonha kumashopu kuwana chitona ndichimhanya nematengu gatogurike gumbo iroro ndichisvika kwana mai Seuma kwacha ndasvika mai Seuma wacho vanga vabuda kutambira mamwe matengu awo emabhanana angarobva kwaHondi kutauni vanga kurira matengu emabhanana zvienge nemaavhu patori nemabhanana angu angada kutouya kutoshandiswa matengu yaya pandakaita zvematengu murume wacho anga asipo kwakusvika kuti wataka murume wapo kuti chikomba chako kwaundaya nehure rako da kuti kutemera madziso mako kwata kuti ndirova mama mpama ipapapo atakondo mama vandatiza kuna baba waya pamba pawo papetere nemuroora ndakuti baba imi murume mukadzi wenyu ndiye aenda nechi ne$5 matengu enyu aya plus umbrella yangu yaenda nayo yakatengwa $5 mana kuti ndoda mari yangu ya umbrella nematengu yadzosera ndipe ichi $10 ndiwape ndanzwa nekurohwa baba ndopakatanga kuti aiwasvi auyi pamba pangu nemaweapons wobva watora foni bva watofonera mapurisa ipapo vachingopedza kufonera mapurisa baba Seuma kuti ndisvikire pamba pangu pane munhu aikundirwisa nei nemaweapons nemabhemba abva ndanyasa kugadzira nyaya inooneka kuti mapurisa achitosvika ka abva ndosvika ndanyasa kugadzira nyaya inodini inooneka ndopakabva nhonga dombo handina kuzoona zvizhinji zvakaitika because ndakabva ndatizira baba waya ndobva ndavhara dhoo wabva watanga kutorovana vega pachezvavo panze nemabhemba iye ndiye anga ine bhemba baba yo handida kunyepoti wanga ine bhoza naona chakao changu aba rakangopinda mumba bva watimira tipedzerane bva wabuda ini ndibva ndachivhara dhoo nemuroora wavo netuhana twavo vatatsigirira dhoo tiri mumba wari kikirikikiri noise baba yo ndakazozwa kudaidzira mwana wochi mukomana kari kuprimary saka inini munhu wangu ndakumuziva ndikati madaidzira kuti baba vanenge vadini vatakwa ndobva ndadaidzira kamwana kacho ndikati iwe enda pane wekwangwa uende kwabata maturusi baba wako vanenge vadini vadzinywa ndopakabuda kamwana kaya nemuroora vachingobuda bva ndatovhura dhoo bva ndatotiza nemusango bva ndamhanya kupolisi 10 o'clock ichaya ndichisvika kupi kukembi ndokwandakazorara anozoziva zvakaitika zvimwe zvese zvinongoita zvekungonzwawo ne1 saka makazorara ndakarara kupolisi pabhenji ndichikungoisa ndakatota ndichihuta ndakarara kuPenhalonga mupolisi
Saka yeye murume wenyu akatotorwa nemapurisa. Ndakaita zvekunzwa ne1 because ini kubva ipapo pakandidzingirisa ndakasiya nemabhemba nanhasi asataonana. Ndongoita zvekunzwa ne1 kuti zvakadai tamuona ari kuti asimuwata kuti ndaendeswa kurimandi asi inini kubva pandidzingirisa nanhasi alisataonana ende anomubvira ndataura naye kungozwawo nemakuhwa e1 ende inini kupena ngoja ndadiniwo ndadzokera wa nditorina nesimba racho ba rekuti ndidzokere. Pandakasvikawo panapa ndakangosvikawo vana vari vega vari 2 ndichisvika ndakatonzwa nebaba apapo wakutonona kutodai ndikungotenda ndikujegera nenyaya yekuti ndandorodza nemweya wangu newana ndikusvika kusvika wakati svikei muone wana ndikati aiwa anonti atakasvikanzi hapo bai zvezvizvi paarea endai munodongorera wana wenyu ndakutodai ndadaidzwa namai wabva kupindawo makandikodha neroko kudai ndakamira kumagwera ari uko kubvawandidai bvawanditi ndasangana pagreenhouse zvikanzi tazwa kuti wasungwa pindai muone wana. Ndipo ndakasvika uyu akutobuda padhoo neiye yuyu vari 2 kanzi tanzi watowa nemota nevamwe varume 4 asi vati tanzi endai kuOld West kuhama dzamama. Kubva ipapo nanhasi havasati wadzoka ndingori panapa newana wangu but akasiyamba manje musina kana nei mami ne$50 yanga kandipa yanga iri mboma yanga kuti titsvage imwe imba pose panapa tatadzingwa. Ndakasvika chikwama hamuna kana sendi chakangopuwa chakatsvetwa handina kana nepekutangira izvizvi kana dhora kana sendi. Hey, saka murume wenyu hatori zvinodhaka here zvinozoita kuti maybe azosvika pakuzotema vanhu kudaro kusvika anomwa zvimatekuteku zvezvi nembanje nezvimwe zvanombokumwa zvanotanga kukwenya zvezvozvi kamwe soka ni kachigubu ka black soap ndikaiki zvokuti akamwa nanga kukwenya zvinenge kudai hanzi kanoita $7 kabhodhoro kacho anokuita kudai hanzi achifana kuguma mazino anakaya odiya. Saka imi hamusi kutya here kuti akazosunungurwa sezvo ndambodzwa mumashure muchitaura muchiti anombotosunungurwa hazokudzokera here nemabhemba? Anodzoka ndinomuziya haana kutanga kuataka inini bane mabhemba kuti tigara kuOld West ku 20 it was 2020 ndisati ndazvara mwana uyu nhasi ndanyasa kuziya situation yake takatotiza muOld West umu acheka vanhu 2 nemapanga umwe wacho wana chanonzi Tari aigara muRedwin akamudhedha nebanga riri mumbomo ndotora banga riya resimbi riya raigara uku rakambochengeta kwagologo ritoripo wipo ndacho raanoseenzesa iro kuchekawo nemapanga riri mumbomo nderangu rakasvika ndichigara naro banga iro ndatoripowo nevamwe madha wekumusoro kuzve zvongoti wasvika panzvimbo sevanhu vanoziva uchingoona situation yake kubva wangokupawo zve zvekuti wapuwa tumapureti ekushandisa pandakangotanga kugarawo naye uchingoti semunhu wanga uri single ndandina ne5 years ndisina murume kototi ndaona wipo nekutoseenzesa ndikati wipo nekuseenzesa kuti sikansai kuri kwatoseenza kumabwe inini chigweja handinyatsiri kuti ndasikanyatsi kuchiziya ndakutopinda mazviri kutozvisiya nekuda kwani kwake ndasingazvizidai isi kumba kuti handina kuti tichiita zvechigweja baba wangu aishanda paRedwin Mine saka taingomira kuti baba ukabva kubasa ini ndaigara ndaiswera ndiri ku10 of Sandagazi naita zvekuhodha musika ndichitengesa mabhanana kumba kwedu wabereki wangu aita zvemusika takajaira izvo chigweja ndakatozviziya turu ndobangara noseenzesa ndo akacheka naro vanhu muMine akacheka Tari papena Tari mukoma wacho neumwe mudhevele nemunin'ina wacho anzani aigara futi muRedwin munin'ina wacho ndakanga zita racho wandonyatsoziva ipapo i4 pavanhu vakacheka umwe wacho handivazivi vakazomutsvaka nekamota akatiza neni tikadai tikaenda kuPenharo ngati patadai pataenda kuTown adhemejwa mazina achizununguka tikaenda kumba kwamunin'ina wacho kuHobhouse tikapedza 3 days ariko achitritwa kwakuzouya kunoko achiti azi ndikuenda kugweja nditsvake mari kuti tsvake mbeki roja kuTown apa inini ndanine midziyo yangu ndinayo ndakasiyiwa nemurume wangu kutenga ndakarambana nayo kwakutengesa midziyo yangu yese kubva kumibhedha mapureti uyu ndandine ndandabva kutenga ndisinotomboshandisa Pramastof nyona ndatenga $10 nemari yemagawo pana ndarikicha handina kana chandakaona kana chimwe chete haana untaura kuti ndatengesa zvinhu zvako ini yeti ini ndine wana handiti zvino chinofanira kushandiswa newana wangu kwakudzokera kuTown kwakutiti mari yafa kugweja ndauya nemari apa ndandatione pamwiri peakaka kwakutonditi handichadi kugara munzvimbo inoi handei kupi kuChimanimani apa ndazoti kumanya kuti handei kuChimanimani hanzi asiya tema futi mwe munhu kuChingwe akamutemera kuno Diamond Base kunoku saka haana untaura kwakutotiza futi kudini kuti asiya tema mwanzi murume mwe ndikamona ndomuziya murume anorwara akatemwa ipo panapa ndiri panapa akatema mai awarufamba mukoma ndibaba nenyero akatemwa baba munini wake wakatemwa apa nechidhina wakumbira bhemba obvana naro pamutasa pakushandisa vanobva vadzingiswa nemapurisa bhemba varasa vatwa nemapurisa obva ndipe bhemba anosandariona wakatemwa nechidhina apa murume mukuru nanhasa unozombodzoka kwabva watenda kumushandisa usati wadzoka wakandwa nechidhina bva wadzingiswa kadai nemugwara
Hey, saka sezvo vaine history yekuti tema vanhu nemabhemba kudai so. Sei vasingambosungwa vachigarawo mujeri vachitongerwa. Wakaenda paunodzokera ipapo. Inini po musi wandidzingirisa nedemo. Nedemo? Ndakabudi wakabva iko kubva apinda mumba. Zvikanzi ndrudo sex. Ndikata ndiri kugeza, ndiri kuma period. Zvikanzi undi inyimi nhasi ndabva ku-girlfriend rangu. Ndikati azviti, munondidzosera tsvina bai mukati, inofanira kuti ibude yese. Kanzi wakajaidzwa wakaregeredzwa bva watora demo pasi pembhedha. Vabuda naro apa ndopakanditi gara apa pane poto iyi apa. Kwakubhomora demo kwatangoti we. Kazi ndipe. Kuzvitaura ka. Apana singazvizime so kuti ndokugara kwake. Kuti ndokugara kwake. Saka ndanzwa muchitauro kuti ane girlfriend anotonga achifambidzana naye. Itori nehembe dziri mumba mune mapenda, inogona kutongosvika 10. Girlfriend yacho ichigara panapa, ichiuya pano. Tinotogara tese, itori nehembe dzayo dziri mumba. Munogara mese kuti iye? Ne girlfriend. Tati girlfriend. Wana wayo wawiri. Hanzvadzi yake yakauya kuita magau, yakabva kuMozambique. Yakatoiwa negirlfriend iroro. Handizitowafuna ndakangoona vanhu vatosvika ndiri kuwachoko. Wakaenda mugirlfriend. Hanzvadzi yake iri kuMozambique. Mwana wayo akamitiswa nekachechi. Koya mwana 17 years. Koya kamwe Nadia kane 4 years nemamonth. Tatogara tiri wangani? Plus wangu neni uye tatogara tiri 10 muone room. 10. Mugara muri 10? Iwo waizoti kana tomboti akuzvake kuda mukadzi aitora iye amugirlfriend wake waridza ipapo pano pinotembera neswapinda mba ubuda bva waridza apo worara ipapo kana kuya apa pane bucket apo worara ipapo. Hai muchitogara zvakadaro kana kuenda kuchikwere uko worara kuchikwere uko kuseri. Ko iye amugirlfriend wacho aripo? Ari kumba kwawo achauya manje ndakwidza kuti yotora zvinhu zvako murume kwakasungwa ndende pine hembe dzako. Murume wacho asiwo wenyu futi. Saka ini tichengete nehembe dzamugirlfriend ini pana panditi ndadzingwa. Handina kwekuenda ndinototsvaka kuti ndoendepi ndotsvaka ndine hembe dzemwe mukadzi nehembe dzemurume anonditema ndakabhemba. Handina kwekuenda ndakati ndafana kunge ndakabuda zuro. Mai nengirini ezviti ndapuwa deadline yekubuda rini by tomorrow morning ndokona pasina kana munhu. Kana deadline ndiani? Ulendo ndo pana. Kana asikuona here situation yone. Handichazivi. Hanzi budai mese newawa. Tese hanzi chibhema tongobuda mese. Ndadoshandisa imba yangu. Kana matoregedza kutobuda by tomorrow morning ndautoya nemaloya. Ndautoya zvemaloya. Apa isa atina ngane kwekwenda. Asi ndautoya nemaloya. Aiwa. Saka namonga rugare. Saka namonga rugare. Ndautoya nemaloya. Saka kutongomira kutoti kutogumi hoko. Baba pamusoro pando atombonditi imbomira ndimboona ndikaenda kubasa kwangu ndimbofeya kuti ndingakoni kabhodhi kekuchengeta here saka ndo wandakamirira amandeya. Wati pamwe ndogona kubatsira kana ndaona bhodhi rekuchengeta kubasa kwandiosenza ndoya ndichikudza zvakamira sei. Saka ndo wandakamirira kuti vanoriona here kuti ndoona bhodhi rekuchengeta kana vari shaya. Mune wano handimbofiba. Ongotsvaka kuchengetesa madhende edu tichingoonawo zvekuita tichienda. Saka iwo amugirlfriend vari kuti chiye girlfriend iwo kana kuti ndototi ndimainini. Vari kutiwo chii vachionawo situation yakadai kuti murume wenyu mese akatemwa ari kuita basa rekutemwa. Avanombodaira havatauri. Ende pandatonzwa nevamwe vanhu pane wakatema hanzi vakatema vari vese vanga vari vese. Hanzi vanga vatori vese iye akamira pasaidi. Ndakazvizwa zuro manheru. Hanzi vanga vatori vese. Vamwe vacho vanotema wacho anonga akatomirawo pasaidi anonga aripo. Alright. Ko vana venyu vanoenda kuchikoro here? Ane 4 years uyu haaendi. Uyu ane akuda kutena 9 years. Anotena 9 years muna June. Ari grade 2 asi kungoendawo. Hapana kana nebhuku. Hapana kana chigore rapera nenhamba anotomboitaurwa hapana kana report book. Zvakatanga grade 1. Asati ambonyorwa report book. Saka uyu sezvo baba vachienda kumagweja vachibata mari nokuti ndoziva kuti kumagweja vanotombobata mari yakawanda. Havakwanisi kuendesa vana kuchikoro here? Uyu mwana uyu haasi wababa iwawa. Uyu mwana webaba wake ndio kwamusiya zviriyo kwachairlady. Vari kuramba kumubhadharira chikoro. Hanzi ndakanzwa kuti uri webusiness unorwara njere but mwana ndewawo. Hanzi enda naye kuDNA. Ini ndeni naye kuDNA. Ndakaenda koclaima maintenance ndikaclaimira baba wake vanonzi Joseph Musiya zviriyo. Vane mari vane maclaim magavheno. Vanoona nezvinhu zvavo vanogara paChingwe shopping center apo. Ndakaclaima maintenance it was 2019.
pasotani pakana sense vanhu vane zvigaro kamuhurumende vanogona kukavha vaunditemera nchihwara kuti unza mwana tichengete indodzimisa maintenance anoda kudzimisa ndadzoka svika nzitora mwana wako hagoni anoyasadza chikafu achisvada hatsengi tora mwana wako plus zviri pauri ndo zviri pane uyu takasoti uri webusiness takura mwana wako uende ndobva ndatobuda nemwana wangu ndichema saka pese pendiri mukushaya mari mukuiwana pandiri naye kana ndaishaya chinhu ndikagara musango tatojaira ndonga ndinaye pandinoiona ndokudzosera kuchikoro. Alright, ko mama muri eZimbabwe kana pane vana vachikuona vachida kuti vakubatsire muda kuti vakubatsire sei chaizvo? Inini ndaida hangu kubatsirwa ndingangoti pari zvinoka nepekumbogara kana nda kutombochengeterwa kesendi yake ndione pekuisa musoro ndione kune zvibasa zvoti ndone mari yekuti ndione kuhodhawo musika even kana tikuendezera ndisati kuhodha mabhanana nemadomasi ndichitengesa ndichengete wana. Alright. Ndione kuti mwana wangu aende kucreche uyaenderere mberi nechikoro izvi zvakagara vamwe vari kusikoro saka vanokubata sei manje vanhu vanenge vachida kukubata vachida kukubatsirai kana vachida kukutumirai kana mari kana kudii vanokubata sei manje? Nyaya iripoka line rangu inini ranga rine eco cash i0773572049 saka 0773572049 ndo yange ine eco cash ndo yandaitoshandisa muaccount yangu ndaimungani ne account mukebs pandakasoclaima maintenance 2014 yemurume wangu wekutanga saka yakablokeswa naye baba wake uyu iwo hawana maparticulars hawana betha hawana chitupa ndo warifamba nemaparticulars yangu watomasiya izvozvo nenyaya yekuti wadini wasungwa saka vakandichinjira namba dziri mumulaini handitodzizivi but foni yacho kaisiya iri momba saka handitodzizivi namba dzacho ende neconfusion handinaika kana nekutodzisesa chako ndizoti dzinoseswa sei nditone confusion handisogona kutoishandisa bafoni yacho. Alright, tichatinatsotarisa moti patodhaila dzedu toona kuti ndedzipi namba ndotora foni saka imimi kuri manduka muchazomboendawo kana unowaona? Handitodi kana nekuona kana fesi yakandiendera mosvika kutemwa futi? Handichatodi bani kana nekutombomuona madziso mangu handitodi nekumuona madziso mangu kana padhuze pangu handitodi nekumuona. Alright, muri eZimbabwe munofunga mangozvinzwira tina mama handiti kana kutomuona kubatsirwa agent yewo murume wavo atema vanhu kupenhalonga kunokwati paodzi kwenda ndiri kushanda akanditeera futi akasiya atema umwe anonzi madhorobha akamutema nedemo panapa paodzi kuwadha transau ku6 muna July. Saka murume wenyu anongoita basa rekutema haasi kusungwa sei? Ndo mubvunzo wangu nekuti kana aine history yekutotema vanhu kudai so. Pataigara kuGimboki ndabva kuChimanimani futi andichaya nesamu 6 ndabva kusununguka mwana ine 3 days yana indodzimira mwana ine 3 days ndakabva kusununguka mwana ine 3 days kuChimanimani akandirowa neshamu 6 achindidzingisa kufira nemakomo ndichinda kuenda kumba kwedu ndikasvika pakupfekenwa hembe murodhi ndakuzwa kutsveda kuenda kumba kwedu akabereka mwana padumbo achindirowa neshamu apedza kundichaya kwaunditi Rudo 6 tiri pakati perodhi pabus stop obva abereka mwana kumusana aine 3 apa ndakangoita zvekuti ndosvika kuti kuno kwandizikana nanonoziya mwana aine 3 days uyu abereka mwana musana nechibhabhu kwakundiwaridzira kwauti rara Ruda 6 iye ndiye akabereka mwana kwakukuwaridzirai kwakuto6 kwaropa richibuda rekubara. Haya, saka imimi hamuna because mune musina kuwirirana kazvamaita maidi kuenda kumapurisa unotaurawo ndakamboenda futi ndikamboripota kuBechnaf uchipaziya patakamboti ndikaenda kuripota kuBechnaf oBechnaf wakati hatitongi nyaya dzeikoko dzokerai kupi dzokerai kuzwi kurowa tikamboenda futi kurowa kwacho wakasvika wakarowa mapurisa eko ekurowa akarowa kurowa mapurisa eko baya isusu tistakatanga kuenda asi takazvaona ivo vatoko aiwa tinotenda ndichaisa namba dzenyu munenge makuona vanhu vachikubatai vanhu vachikanda mari